Kwedu no mabuja madokachere tauya nadzo dzanyasi zuwa rochimakumi mairi noina mumwedzi uno hwakakunguruma poti rwerenga mazuva 100 kubva patanda kuramwa mabasa warairidzi wepachikoro chofundo yepamusoro UZ pakaita kunyangarirwa manduwe kaiti ringe zvedu munhau dzanyasi nauyo maredhiyo marezinesi hayeyo dzimotika yanetsa kureketa kuno wari kuzama kuzviita wari kureketa kuti pari kutonetsa kuti pari kuziva kuti chii chaunokona kuita kana uri beredhiyo kamotikamo makambani akatobisa maredhiyo nonyaya kuti ari kudhuritsa marezinesi yacho wari kusaya kuti woita sei nekuti pari kuzovapa mapepa nematsamba okuti aiwa waribe hurumende yedu yakaona kuti vanhu vazhinji vachandorekera kuno ikati aiwa but tinokunhadzirirai saizi pakaita kuoma mhanduyo rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Jobho Sikara ari kureketa kuti ndikumirira kuda kusungisa Esau Mutano ari ndiye munhu akauya kovhiringa aiparura bhuku rache kumasvingo akatomutema ipapa nodemo chairo svinu zviuru 150,000 US pachirungu yekuti amubhadhare. Rekai tigoona kuti wematare wachabvumirana naJobho Sikara chere kana kuti vanoita zvokunyepera kuzongaira. Tinenge tichikunyepai ipapo kuti inenge ichitikaira sei nyaya yacho. Kanzuru yorusape yavhiringiwa ipapa nodare magweta anoita kodzero dzevanhu akamiririra takudzwa mwasha yenyi anga kuwatanika pachena kuti wakaita zvinhu zvechimanja mbudu zvouori pakupanana matenda kuno ipapa ungawamenisa kudaro dzimhosva kuti kwai ari kureketerei zviri kuitika. Dare rikati aiwa siyanai naye uyu munhu ari kuziva zvisvino zvaari kuita siya yakadano. Kuno tinoramba tichizvitenda izvozvo. Wamunangarwa waripo kumusangano weCOP15 uri kuitiwa wekuchengetedza matoro. Aiwa tikuramba tichizvitenda dai zvaramba zvitoitika kuti matoro edu achengetedziwe. Kuno chinonyanya kuhwadza ndiwo waChina vanokona kuuya munyika medu vachibva vaita zvavanodawo kuita kusikinya tukono chaitwo imo mumatoro. Rekai tigoona kuti zvichaita sei panguva inotevera. Tinenge tichikunyepai kana pane zvaburika. Muturi Mncube agoburika achireketa kuti wakomana mari dzatakapopa masoja dziya pamazuva okuratidzira agezai kwai mari dzinondopuwa masoja nemapurisa chete dzinopuwa pamwe mabasa ehurumende nekuti vamwe mabasa ehurumende vanokona kuenda kuramwa mabasa asi masoja nemapurisa vanobvumirwa kuti varamwe mabasa. Idihwi rekai tirambe zvedu takaringa kusha kumukiwa nemasoja ndo kunowanetsa vakuru vehurumende. Rekai tione zvedu kuti zvinopera sei asi rimwe zuva wachachema zvakadando. Moses Mpofu kwaya agoburika akatoti imi ndisiyei inini makatonunza kuno asi ndiribe kana zuva ribodzi randagotamba nehurumende inini ndaribe basa randakaita nehurumende. Manduwe kana chiri chokwadi rekai tigoona. Zvino hazvatokunyepai kutoti kupfikiwa kwavo kuribe chokuita nozvo mutemo peno eno. Rekai tirambe takazviringa ipapo tinenge tichindokunyepai kuti zvirikuitikaira anhu papi. Ipapa pokare Herald wari kuti kwai bhangi romuAfrica roAfreximbank kwairi kubvumirana nonyika kuti paisiwe magwenya romagetsi ozuwa pamusoro podhamu roKariba. Rekai tione kuti zvinoitika chere zvichaitika chere kana kuti zvinenge zvakadini. Tinenge tichikunyepai ipapo zvinenge zvaakuitika. Nyasi wanhu waita kuvhunduka padandemutande mhanduwe uyu muzvinafundo Gift Mugano ari kureketa kuti aiwa ndiri kufara nemabasa ari kureketiwa anhu akuru ana John Mushaya wanhu. Aburika akatoriwa pikicha naiwa ana Mushaya wanhu noabiyache kuno abva atotanda kureketa kutoti aiwa wari kuita tusvinu ini mhanduweko machinja rini kuzvamamuri kuimba pese paapa chinja rekai tigoona peno ananzvisiwawo heno tinoramba takandoringa mhanduwe ndipo munotoona kutoti nyika
yedu yakaita kuoma chaiko. Kuzesa kwaisiwa Cletus Nyachowe kuti ndiye asanoite mukuru agere hunde ipapo. Poita dare rovanotonga kambani iyi board of directors pachirungu rinenge ratungamiwa naAlbert Nduna. Izvi zvaitiwa nokuti anga akabata zvigaro chachona ndiye Sydney Gata apfayo kuti rekai tione kuti zvinoenda nopapi. Apawo kubulawayo wapwereyo pachikoro choMafakela primary wari kuita kufara nokutoti bazi rinoringana zvofundoyo wapwerera kutoti wabenhutsiwe kuchikoro wanga wari pekubhadhara mari $25 $25 pamwana mubodzi iri kunzi kwaendewo kutenga bhazi manduwe kuno wanga watorambidziwa kunyora bvunzo. Tima rakaita kudandika idi zvakaita kuoma idina yawe. Tikaiti tipembere hedu kuti wabenhutsiwa kuchikoro. Edmund Kudzai zviri kumunetsa uyu. Aidiwi agobenhuka kudare akati ndokumbira uregerero kuti ndandiri bekuuya ndinoda kuti nyaya yangu imbwikepo kare ndireke kugojiwa nonyaya paribe kana chimwe chinhu. Hino kuti dare richamubvumira chere kana kuti richamurambira. Tinoramba zvedu takandoringa tichikunyepai kuti zvinenge zvitikaira sei chaiko. Apa endi muridzo agoti ndaneta nokuridza muridzo. Ndichazvidaba zvokuramba ndichindoimba izvi kwai zviri kuuya zvichindivhiringidza kutekaira muupenyu hwangu. Ndareketetu zvino. Handiti kuti titozomuziva ndiko kuimba ikoko. Tikaitiwo hedu kuti ada kuita sei. Toringadzo mutambo Zimbabwe yaita kurakashiwa kukwapaidziwa noNew Zealand manduwe. Zvinoita kuhwadza. Kujiwa nomumhanyo inoita 60 pamutambo weT20. Dai wari wamwe waitoramba hawo kuti aiwa tichadaba kutamba hwendo huno nokuti zviri kuita kunyanya. Ukuwo Dynamos noManika Diamonds, Highlanders Triangle wese paribe kana mubodzi agoedza mumwe. Bikita Minerals wakugoedziwa hayo kabodzi Scotland. Zvinoita kuhwadza izvi manduwe. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi ipapa. Asi tiri kufarawo kunyepai kutoti mitambo yechibuku Super Cup yanhadziwa manje kureketa kuno kuti mbani anenge ari papi. Rekai tigoramba takaringa kuona kuti zvinenge zvichinaka chere kana kuti zvichaipira wamwe. Tinenge tichikunyepai. Ipapa opo kare kwai muzvinapembe Qedisani Dirwai. Kwai agotonza manduwe kurekai kuuya kumutambo mitanhatu chaiyo garai kumba nokuti zvakamakaita pakatamba Dynamos naUFC Platinum zvisvinuba. Rekai tigoona kuti vanenge vachizviita sei ipapo. Tinenge tichikunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvazoburika peno achaenda kumatare heno tinenge tichikunyepai zvese. Ipapa tikaringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kunzvimbo yeGauteng kwagwarashiwa washanu wanambavha vanoba mari dzochimotika wayo kuti hokoyo. Apawo muguta roTshwane kwai papa nokanzuro yacho wari kuda mabasa okuita mapurisa okanzuro douyai munyorese muforere mabasa 200 ndo aripo. Rekai tione kuti vanozviita chere zvinenge zviri papi. Tinenge tichikunyepai. Apawo kwai papapa kuPorokwane kanzuro yePorokwane iri kuita kusikinya tokono mhanduwe wachibhadhara mari zvouori hawo wabiyawo wachiita sei. Rekai tigoramba takaona kuti zvinenge zvichienda nopapi pamwe. Tinenge tichikunyepai ipapo. Kwai kuno washanu wapfa kunyika yoTogo kubva patanga kuratidzira vanhu wachiti wari kudaba zviri kuitiwa kuti mutungamiri wenyika ndiye akaenda manje koita ndiye mukuru wehurumende anomasimba okupenga. Hede rekai tirambe takazviringa kuzviona izvi kuti zvinoenda nopapi zvichiperera papi. Tinenge tichikunyepai ipapo.
umwe akambotungamira boka ronhabvu rokuCentral African Republic, Patrice Ngoisana, kwaiapuwa makore 12 nonyaya yokuita mutsepwede munguva yohondo yakahwisana munyika maomo. Paindiye mumwe wanhu anga ari kutungamira achibharasha vanhu zviribeka nanzeru. Kuno hanzi makore 12 ari mujere mhanduwe. Unobva waona kuti pakaita kunyangariwa. Regai tirambe takazviringa izvozvo. Nyika yoChina kureketa kuno kwai yatoparura kadande mutandiro 6G mhanduwe. Kwai rinoita kudownloada mhanduwe 50 gig musekondi ribodzi. Pakaita kunyangariwa pakati pechisvino apo. Regai tione kuti zvinosvika kupi izvi. Ukuwo iye kaHaugogani mhanduwe watisiya watenzi waye. Wayanga ana makore 40 ribodzi. Watisiya. Mweya wachinga uzorore murugare. Ukuwo Donald Trump abatiwa achinyepa akanzi neEthiopia iwe kureka unyepa iwe. Ari kureketa kuti kwai America ndo yakapa Ethiopia mari yokuti wawake dhamu Grand Ethiopian Renaissance Dam. Yei, mukuru uyo akaita kunyangariwa idinayo. Asi tiri kutenda kuti hatanikiwa pachena chaizvo. Tiri papo edu regai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu mhanduwe onawo.